chimwe chikombatadza chasa chadonha nemizoro kuti gwenye mbiri azi akadonha kuti gwenye mbiri vagomana imei moni manheru mazikati kwese kwese kwamuri kubata muri kufunga zvenyu makadiko zvenyu kwese kwese. Thank you very much DJ Wildfire Selma Mchukudzi, thank you very much. Nice to hear live from Joburg Studios Ngoma Wildfire. I call the big man, Tendai Manaza, thank you so much. Mangamba chingofamba pamanhonga mustreet. Manje mukoma Tendai ndinoda kuti nditodhire nene kuti pane Gold Dust album randiri kuda rinana Tsuro Soca Star. Red Legend, please mukoma Tendai ndirongerewo zvangu nekuti ndiri kuda kambo kanonzi kanotaura zvevana paalbum iroro iri. Maketekete ndinayo ndinamboti mbari ndinayo asi ndiri kuda ikako saka mukoma Tendai munditirawo dhira mukoma Wildfire kokoko mondiwanirawo album ramudhara wenyu rinonzi Tsuro Soca Star. Zimbabwe ikaraziva kuti muzochitano wega wega panguva dzino toenda kusangana DZ Studios Gucci pasina news ndosare chirongwa kamunzona mafaro chete promotions kuti pamwe chete nezvomugidho online music sales kuda kuita kusumudza vaimbi veZimbabwe. We support Zimbabwe music, hatipude muZimbabwe 3 to 4 hours tinechikoro manzivona Zimbabwe upcoming years Tuesday kuzivisai maletezi nekukuzivisai madhara ari kuramba rinemitsambo yekukuudzai kunowanikwa maOG original mbanzi Zimbabwe. Vakovara vezveitirwai zvakanaka vari kuchema izvichemai mune tariro zai kuti icho masimba ose yanotinyaradza chete mufunga dzenyu. Zivisa chirongwa chenyu chauya uchi wacho unozoita sekupasana news ndikati ai wakachuna unzwe zvako zvatinoita zvedu tikuno kunyika yamambokadzi amazuva nezvekuvhara ndekuti chikomana born to be the king makamera anga akazara all over the road vese vanga vakazara iwe. Thank you so much big dara mukoma Wildfire, thank you very much. Aiwa munofamba morning Friday morning rush chinofamba chinova chacho chakupinda pane rimwe bhiya zivisa zipo DJ Mapara auya DZ Studios, southeast of England.
unonzwa chiwepu chewaya ndizangona Joseph Gargar vanokuudza kuti chinorova seizoku chewaya wezvinzi vakomana vetsira kwazvose zviripo izvozvi zviri ndopona zangu gamba gora jena iwe Mudhaga, kunasanga Franco Dhaga, Jonazi, Kasamba. Unozorika zvako iwe. Uchingorwadidza kuti marebels akomana ameno. Tongorwa ngoma sengoma ichangoburwawo pamuyinzi akambokura jena. Vama rakatakura 8 trades ndebya ubambuko nokomana wa members zeorchestra mberi kwazvo airona mukoma Alec Macheza akufamba kwache kwaje kuratidza kunanzwa album ndozviripo ngonyaya yegura jena panapa kuti gura jena ari kuina neidhi New release. Brand new releases. Mofaro on Visions FM.
please. Ona musadileke nijipinda munzira izo zisere ne mabeso nibeyo bara niko wana kupamba zvakanaka nibeyo chiedza chemberi Bono ya mbuza mkuma vazhinji vari kutaurisa, but I just want to say vakomana ava, we just want to leave the music, do the talking. Vakomana vangu vari kufamba, vangu vari chipato orchestra mberi kwazvo kuva mugoma machezo. Asi vakachifunga kurumurika vakabva vabuda vari vangani 1 2 3 4 vakava machikwata chinonzi orchestra kwazvose. Wabulika tempo album yakanzi ndozviripo rine 8 tracks. Ndakazakukamba vanonzi Gura Jena. Pakabatanidzwa fusion yachakapenga makeyboards apo zakari pamutambo wacho uyo. Ukapinda kupa YouTube unogona kuona zako paunga chirowa pa Creative Complex. Iwe unopa kutenda. Chirongwa chinechi chiripo pakukuzivisai vaimbi vari kusimuka upcoming artists sezvakaita vakomana ivava anopuwa nemafaro chete promotions idzi pamwe chete nezomukito online music sales yaunobata pa www.zomukito.com. Ngatizosimudzanai mufunge vana veZimbabwe tese kutaura zvekunyombana pane basa rinenge raitwa nevamwe. Kuna vazhinji vari kutaura bad things about vakomana ivava. Serika ndikuudze kuti sky is the limit. Chipo chako chawakapuwa naMwari ndechako, hachimbofa chakaenda pano mumwe munhu. You learn from other people zvakare. Zvakaita vakomana years of experience. Nakukoma Frango, very young, vachatanga vari vadiki vakafana-fana. Experience munhu unosvika paunoti aiwa rega ndimbozvimirira ndione. Thank you very much vakomana. Album riri kuwanika ne8 tracks inonzi
ndozviripo kubva kuna vakomana vekisa kwazoze vakakura makadekeseni muri kutibata chirongwa kuchipasana news decent studios namavharo. Thank you very much guys, thank you very much. Visions FM ukunipuwa seko nazi, ukunipuwa sei nazi. Dada nacho chikomana Membe July and Cash Cherry Crew album rakatakura City Choice. Tora kambo money upcoming star rising star atibyo album. Mochikazana kuti warumanyingi dzekonera. Brand new release.
Mukafika muzandipasira komoni kwa tizara uko. Namba tatokoza. Kaona mafundo mauze kuti kuno tupi ndilimene kupanya kupera. Inde magwira ntchito ndikutenda kwa kunja. Membe Julai di Kacero Crew. Moni Moni. Mano Zimbabwe Sabado Zima Tuesday. Was over I did. Osadigilile hakupatani inuana. Osadigilile hakupatani inuana. Osadigilile hakupatani inuana. Zimbabwe upcoming Tuesday. Brenda Dama kaza kuwa na www.zumgile.com. Mfarim kumana huyo. Kia regilongwa dapinda pa upamu upenyu mbati baba William Chapu kutema menya mzima wa chema murume wangu ndo sikarekambo kuti jedu warikuita zeko wamai wa chema kuseni kuno makadi kumurikudi bada bababe bana hivi kaisikanganisirana tichirekerera na wane murume wangu kani bababe bana hivi kaisikanganisirana tichirekerera na wane ngoti sori kamwe chete waizvikamuchira zvachinja seiko izvi murume wangu ngoti sori rumwe chete waizvikamuchira zvachinja seiko izvi murume wangu. Latest yere Ningafusewo swabu Latest yere Alright murume wangu kaniona babawe vana imi kaisikanganisirana tichirekerera na wane kungoti sori kamwe chete waizvikamuchira zvachinja seiko izvi murume wangu wave nemumwere wavave naye mukadzi kana aripo ndiudze zvako nguva ichipo kuimba kwechimwe kunaka kwechimwewo usisati ndiudze zvako nguva ichipo. Murume wangu kaniona babawe vana imi kaisikanganisirana tichirekerera na wane vave nemumwere vavave naye mukadzi kana aripo ndiudze ndini mai vevana vano. Murume wangu kani babave vana imi usisati ndiudze zvako nguva ichipo kuipa kwechimwe kunaka kwechimwewo usisati ndiudze zvako nguva ichipo. Murume wangu kaniona babave vana imi usisati ndiudze zvako nguva ichipo.
kura nekuzunza andikwaba rwashero ndokwavanozunza mukaka mukaka kodhedhi muri kuita seiko nhasi muri kuita seiko kana kwane mainini katibatisei tinzwe sekuti nyaya yesmolers so haibatsiri chinhu tedhi mazana amuchasvika kumba mukatambira kune vamwe vanozviita kafanika sefriday kudaizve vahora vanozonikwa kumba mangwana vanoita ngachatengesa bandi mari yapera madzibaba chapo vabva marakanzi upenyu gamu kanzi murume wangu mai wachema wakati jedhi mazana amaitira makuita so hazvizi patakatanga muri kudarireko jedhi nai mukudarireko jedhi mukudarireko wari kubata vese nokuchingamidza pachirongo huchi pasina nyuzi mafaro zita remaza studio southeast of England zviri senzaina imimi vana vezimbabwe chete be proud to be Zimbabwean. Let's be proud of our music. Let's put Zimbabwe music on the map. Let's get the piracy. You want to go to www.smgita.com or Panero River. But OG Jabba original. After the other, take you Obama, one after the other, one artist after another. Wow, which was the news in the Chikomana Jackie Douglas in bed Baba Simba, Harkufamane Orchestra Dendra King Central Committee. Dr. Kambakano Simba. Deborah Obama. Gorgon for saying has it. The Kurgan is not in the family Makafamanamo. Brand new releases, Mofaro on Visions FM.
jairani kuzangozimana chete kumana ndakita simbedzo kesanira Central Committee kupapa Mutsimba ndiko kamba kandatora zvakare kanonzi simba sekuri ndoda kufamba makafamba namo zvembeiwana sekuru tarira chiri yatora kukomberana chete mavision FM namavharo Southeast of England chichiva kuna nyuti waseinazi zipo mukibata zvakanaka zvenyu zvinowira mumbe tamba nedijairane kubvunza vakomana veZimbabwe vanoriwa mhanziwana veZimbabwe kwavana veZimbabwe uchipasina nyuzi wakumwa nechichegonera ofarire mufarire album yakatakura 8 tracks album yacho nochingamiso zangu vari kutibata pachirongwa. Thank you very much for Visions FM mavharo dzitarimadza pachirongwa huchipasana nyuzi chamunokuwana mafaro chete promotions tiri pamwe chete nezvomukid online music sales munhu wangorizira kuti chakachaya mugoma kezi ngoma gift kesa muri nechikwata zichavane sauze kubva paalbhamu rakanzi nyazha aiyewa albhamu rakanzi machena mawaiti ndatora kamwe kanonzi nyazha shigiri inobva munzimbe nzimbe dzobva muvhu asi mvura ndomusimba tokunaka kwayo bata masoko
baba murakanzima chena ainyasha kufunge kuitirwa naMwari kuti unobara vana vako ubara vana vavo ubva wazobara vana vavo uchiri mupenyu. Mwari vanotigonera mvuke zinyika kanonzi nyaza vakomana vanobuda nepazisha vane apa ngoma gift kesa mure apa kanonzi nyaza baba vakateya muteyo pamberi periwa asi chinochengeta ndizvo mazimbaoza anoitira nyaza munhu weze shigiri inobva munzimbe nzimbe dzobva muvhu asi mvura manje nzimbe ikashaya mvura haitapire kuchingamidza zenyu mhuri yezimbabwe mose mbonge zenyu pachirongwa huchi pasina nyuchi desert studios namavharo zita ribaza kukonzeresa zvedu tingaite sekomuse friday munongoziva chirongwa ndomafambiro achinoita takamba takatsika geroro kufamba navana vezimbabwe apukangatizi mabrand new releases tichikubatisai kwadziri kuwanikwa maoji chaiwo chaiwo. Zivisa sipo uri kunipuwa sei nhasi? Chikomana Peter Moyo and Utakataka Express Rakatakura 6 tracks out Pamarajo Natura Sango kanonzi Mwari wenyaza It's getting hot and hot and hotter Takadizini Zimbabwe Kupa huchi pasana nyuji Zichakufukwa izomgite music sales Pamwe chete mafarchete promotions Ekunda kwezvirwere
zvirwere ishe wangu Mwari wenyasha. Burutsa nyasha dzenyu ishe wangu Mwari wenyasha. Burutsa chiedza chenyu.
vekwadembo vari kutema-tema, kunyangwe wingi ari kutema-tema, magweja yese ari kutema-tema, makorokoza ari kutema-tema, makorokoza muri kweroko. Mushonga mukuru Baba micheche nonzi mushonga mukuru ndatora kamba kanonzi mwari wenyaza Famba nendichijairane kusangozimana chete Famba nedzevana veZimbabwe dziri kuburwa dziri kupisa mupfuke zvenye Chikomana Peter Moyo Son of the late great Mkomata Moyo Simango Masha mtasori Mwana kwekwe Moyo Mabatanaka Turika Taka expressa Sofa sofuta Papa pane vazhinji vari kutaura futi Kwasinoita muri Zimbabwe kana une muimba unofarira ofarira anenge aita tunhu twake saka mukoma zvakati akazoti aita twake ndihomba rume ngativarire vaimbi veZimbabwe ngatisimudzanei tega vana veZimbabwe dai iripo ndeyekuti tinongodzikisirana pasi tega aye akazorova sei zvakazodai zvina kubuda zvakanaka aiwa ngatiregedzei kudaro vana veZimbabwe aita twake ndihomba rume vanowanza kuti aiwa musamba wacho auitirane newe farira kawo taura nezviwa unoda hatirengei kudzikisirana vana veZimbabwe ngatiregedze kutarisirana pasi Mwana Pikoko Savias Musamaria chimwe chikomana chiri kusumuka zvakare debut album Airport Zingena and Nsuku Zonke Stars Band kamba kanonzi Danana kamba kanonzi Danana kubva paubva rakanzi zvinorevei 7 tracks paubva ipapo New release.
release. Chikomanae 40 zingwena nditsuku zonke stars band tambokana nzidane nayi kubva muzvinoroverera 7 tracks muri kukanza pachirongo huchi pasina nyuji neni wenyu mavharo isunga vanhu sunga dhazeni makadi zimbabwe kwese kwamuri kutibata mure vari kutibata muna kumborasika zvenyu muri pachirongo huchi pasina nyuchi neni wenyu mavharo podcasting from southeast of England kunyika yamambokadzi kufamba nevana vezimbabwe upcoming artists zviri sei kwamuri gogo toramba tiri pasame gear same level super 12
Unongozota tikude muZimbabwe border to border. Jomzinda zangu pa Wakefield ku UK munomo. Ikusangana Jack Guru Mike Spanda and the Sons of Soil. Ime munozidiki umwana weZimbabwe ita mashura mudiaspora. Yezimali ndlela yezigamba kuyo. Yezimali ndlela yezigamba kuyo. Iyachisale ndlela yezigamba kuyo. Iyachisale ndlela yezigamba kuyo. Ilamevale ndlela yezigamba kuyo. Ilamevale ndlela yezigamba kuyo. Yes, oh Michael Okulumailo. Release. Get it and the gas killing evangeli. Get it and the gas killing evangeli. Get it and the gas killing evangeli. Mingazi vas to me to fire. Mingazi vas to me to fire. Mingazi vas to me to fire. Mingazi vas to me limuya. Mingazi vas to me limuya. Mingazi vas to me limuya. Singazi zilalula kufa. Singazi zilalula kufa.
uthandazo lapho ukule kwakho nayo ilamani lapho ukule kwakho nayo ilamani sitshaya ngokule kuyibele kubanikazi sitshaya ngokule kuyibele kubanikazi sitshaya ngamanzi bele kubanikazi sitshaya ngamanzi bele kubanikazi yeah lapho ukule kwakho nazo nasilamani lapho ukule kwakho nazo nasilamani sisitshaya ngokule kusibele kubanikazi sisitshaya ngokule kusibele kubanikazi sisitshaya ngamanzi sibele kubanikazi sisitshaya ngamanzi sibele kubanikazi yeah Kurma expanded the sons of Sayo. Wakefield, UK, Wakefield, eh? Upapa Mercant Mofa Figamina. Kurangoma Sengoma. Family Jada, Legs and Zwana Jete. One more of the General Sonogram about Wednesday. What's up with the go? Mountain for us, Nancy. Japanese Jaira, because I was Vanachete. Okudakutambana ezeigo. Uzira como Jaira. Uzira muziva. Zvofa zviri kutandara nevanoda kutandarika navo. Mazuva rakacheka nyika zvaro kudai kuno UK. Chimwe chikomana chiri kuzomuka Siri Bazizo, Willie and Talented Sounds. Okanozisika temele. Sijabulela wena nkosi yami sipilele wena njalo kodwa inhliziyo zilukhuni Kamba karuba baba mekanzishukire ne6 trace Namhlanje beka siyabulalana njalo nje
samuvumela usatane ukubisamisa impila kahle uthando ukusithiba impilo ende bazali bami makathunyise simelele ilanga lokuza kwakhe ayibo masibambaneni ajibo masimanyaneni ayibo masishoma kupinda zedu maitineria ajibo masimanyaneni libazizo really and talented sounds kubva paalbum Shuviro kamba kanotikatemele pachirongwa kuchi pasina nyuchi nainini mwenye mavharo muchina ndakabata ndiri kuno TZ Studios wari kutibata. Thank you very much for tuning in. Thank you very much for choosing Visions FM. Chirongwa munochunzura mavharo chete promotions tiri pamwe chete nezomukito online music sales ulipuwa sei nazi tamba neni tijairani kusambozivana chete simudza muri yeZimbabwe ugoma chipati chinyani ende mukanya spirizi gambwa kanonzi Amakombe papaupama aupabarakatagura 6 tracks album anonzi Chimbokombogo gambwa kanonzi Amakombe vari kutibata vese ndikuchingamidze pachirongwa ndikuchingamidze pachirongwa kuti pasina nyuchi namafaro TZ Studios. Hamuna asimoni hoera ni wakonda ine hamuna asimoni hoera ni wakonda ine asimoni hoera ni wakonda ine asimoni hoera ni wakonda ine Amakombe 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 hoera ni wakonda ine Wasasera niona Wasasera niona Wasasera niona Wasasera niona Haiwa mbone manyumba napakulirano Amakombe ni wakonda ine Inejigulile ni sana patide Wasapira wa muna wangu Singa yobe akazi wewo Amakombe ni wakonda ine Na nenzo ni kufunanga Na nenzo ni kufunanga
kuti nyani mukanya spiritsi kupapapa muchimbokomboko Sakanganise vana munoramba chiwe Gaidzine shiri dzigurukewo aubhomera kutakura 6 tracks ingatora kambo kanonzi amakombe zvidhara zvisingambosvodi zvidhara Musatamene vana kurinzwa soko kairo regai kutamba nevana siyai vana Musakanganise vana mazi munodzokana pa www.smukiro.com kurangano kuchipuhwa vari pamwe chete nemafaro chete promotions kuita kusimudza vaimbo vezimbabwe Pirates tenga OG wosapota muimbo wezimbabwe music industry inosimuka zvakare taramba tiri ipapo taramba tiri pasemugiya kufambira pamberi nechirunga adaniromupinda chikwata sekadara crew vari mudande vanoita seko vanovhaira vabva rakanzi tovandudzwa chinyakare rine 6 tracks ikanyika nyaya yevari mudande A brand new release.
Chinyakare Abominable 6 tracks Sekadara Crew Kamakana Zor Mudanje Kisi pa VFM Kura manetu wachina mizo zangoro kutibata vese. Thank you very much for tuning in Kafaraidi kutikachikise Vandu zachinyakare kwanika upamiro ropinda zvakapa www.zumkino.com Tofira pamberi nechirongwa tofambira pamberi nechirongwa sadadza jawafutra rhythms kamboka nonzi moyo ndizvo makadikwana moyo ndizvo mashinga here kuti ndiende ine mai vevana baba vevana dzorai moyo mashinga here kuti ndiende kuri kuenda handirambe iniwo ndichaita sekuda kwenyu kuri kuenda handirambe iniwo ndichaita sezvamatsavu Sawa
kari kubva paalbum yakanzi manzvake 9 tracks paalbum irori sadadzai chawapfitra rhythms kambo kanonzi moyo ndizo wamana moyo ndizo makadiko makadiko zvenyu mese nemitupo yenyika gogo tabva tapinda pagospel segment tapita switch over dzechitendero takupinda pachitendero Patience Savaya Chipomo Faithful Singers kambo kanonzi pane ari kudedza. Is someone calling it? Pane ari kudedza sanzi uya iwe wetina mare kambo kari kubva paalbum tinotenda Mwari ne 6 tracks Is someone calling your name, huh? Brand new releases. Mofaro on Visions FM. Patience Savaya Chipomo and the Faithful Singers pane ari kudedza kana wadizonera kudaira kwese kwamuri mvuke zvenyu pataramba takambobata nyaya yekudaidzwa iyoyi imba yedenga kubva paalbum Rangarira. Somebody's calling my name. Somebody's calling my name. Somebody's calling my name. Rangarira
album rine 10 tracks riri pa-DVD zakariri kuwanika. Support our Zimbabwe, support our Zimbabwe. Let's put Zimbabwe music on the level. Somebody's calling you. Oh, Somebody's calling you. hallelujah. Somebody's calling you. Ulawayo somebody. Somebody's calling you. Somebody's calling you. Somebody's calling you. Somebody's calling you. Bye. Kuti vasingaerenga baba pamwe vanonzirangarira 10 tracks iri pa-DVD dzakarabva murachero riri. Someone is calling your name. Vanadedzwa udaira. He just called my name and I answered it. Chapirwa savanongoma pachirongo huchi pasina nyuji pamane zvichitendero
Wanika pinda pa www.zongito.com. Variwa vari kupa ichirongo vari pamwe chete nemafara chete promo chenze. Auna zvikwaniro zvako mutakunanzwa ngoma. Ndeka muwati nechikwata chinonzi tariro yedu. Gambo kanonzi mweya wangu unodana. Kuna Jehova Kupapa mutora izvose rine 5 tracks Kuna Jehova Zvinhu zvakanaka zvako Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Mweya wangu unodana Kuna Jehova Mweya wangu unodana Kuna Jehova Mweya wangu unodana Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Wakaburitsa madzibaba Kuichipita Wakayaendesa Kukenani Saka mweya wangu dana Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Wakaburitsa madzibaba Kuichipita Wakaenda nawo Kukenani Saka mweya wangu dana Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Ndodana pamuri Muvamine mukwanisi Rekutenda Kwangu Ndomira naye Sama simba Ondiye woga Wakarurama Gatinane kuna Jehova ndiye woga wanatariro yenu hakuna chakana kachimwari chavanonyimba avo vanomukumbira vakarurama Gatinane kuna Jehova ivo mwari venu vakatendeka mangwanani masikati manero tisamire kukumbira kuna maniro Mweya wangu unodana Kuna Jehova Mweya wangu unodana Kuna Jehova Mweya wangu unodana Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Mweya wangu unodana Kuna Jehova Mweya wangu unodana Kuna Jehova Mweya wangu unodana Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Wakaburitsa madzibaba Kuichipita Wakayaendesa Kukenani Saka mweya wangu dana Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Wakaburitsa madzibaba Kuichipita Wakaenda nawo Kukenani Saka mweya wangu dana Kuna Jehova Nekuti ndiye wanga wakarurama Nekta muwati nechikwata tariro yedu. Gambo kanonzi mweya wangu unodana kubva pabva mutora izvose ne5 tracks. Tombofamba nedzichitendero tatakanyanya kubatana nemadzimai nazi. Mazivito dzokwanika nesapota wazimatedze. Wanziwo vana veZimbabwe kunyepenyero yevana veZimbabwe. Mandichikaza mukadzi muSamaria. Aubva mukutenda kwangu rakatakura 6 tracks. Mukadzi muSamaria Nipembura niwe Nipembura niwe Ivi ndakumara nenyota Mukadzi muSamaria
Mukadzi muSamaria rimbwa apa kune vanoverenga magwaro matsvene aimwari. Mukadzi muSamaria ana kuziva kuti wanga ari kutaura naye mwanakomana waMwari, ana kuziva kuti nyaya yekuti ari kutaura naJesu. Gambo ngakuitire zvakanaka. Kamera mberi nechinongo Maipatai and Mr. Ipatai, the voice of prophecy. Kubaba msamrena yakatakura itreze. Mbaya muchene ndositare kambo. Makati zvenyimesi muri kutibata, thank you very much. Chingamidza pachirongwa. Bane
sitarabvamo gamba kana ndimwe yamutsvene life iti patai kwata the voice of prophecy yamutsvene ndounokutungamirira nguva dzese echifleximalbhamu iroriri pane dombo rakanyorwa kutenderano dombo rakanyorwa rine mitemo inoda kuti itedzwe nevana vaMwari. Choice sementi muri mutsvene tendeuka urarame pana paderedza mai maswera in the fire extinguishers kana kutendeuka urarame Mwari haashanduke ndozita realbamu yacho Maria
releases. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Mai mafera vazongeta sokuchamba kubuda mdariro. Makadi Zimbabwe makadiko kwese kwamori. Lezi mana jesimenti kambakana nzimuri mutsene. Kubata kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kuita kwenyu kunoshamisa Kupa makandizwa 80 tracks. Support your Zimbabwe. Zimbabwe is again that's from the map. Kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kuita kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kaya ndakawara ndikaita serombe Mwari makandiporesa imunondishamisa. Kaya ndakarwara ndikaita serombe Mwari makandiporesa imunondishamisa. Kubata kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kuita kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kubata kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kuita kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kubata kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kuita kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kubata kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Kuita kwenyu kunoshamisa Jehova nekuti muri mutsene. Jesimenti kubuda mdariro muri mutsene tivatadedza mapostoli kwamugodi Mwari muri zuva redu. Mwari more
Bombo Zedenga volume 1 in 8 tracks Zakare. Vaskumira. Apostolic Faith Westgate Kerege Zedenga volume 1 kama kana mwari mrizwa ready kupamba zedu bichana pa gospel segment tikasina new jima kadito zenyu Jesus studio Rikwanika kaupaniro pinda soko pa www.desonguru.com Zirongota maunzura mafarajete promotions Udapita kusumudza maimbo eZimbabwe basa ichangu murwa dziri kupisa Amano kutenda Dana ishe album rechedza chavatendi rakatakura 12 tracks titora zangu ipapo tichaona denga nekuti kana tatenda tichaona denga komborerwa itikwa zvako zvakanaka nazi
Shopo kakunda nyika ino nokutenda ilo denga rinoonekwa kana takunda chete. Yosaka chiedza chakatenje vari kuti tichaona denga kana takunda kubva pabva mudana izve. Sekuru Ravu vanonzi Sekuru Ravu. Ravu. Muri boy Sekuru. Thank you very much for tuning in. Ndakaruleza zangu warizwawo pa Ilford apa. Thank you very much for tuning in. Muzagomisa tine sugar manzo kazikule. Tapiri kwa sakone ngomba ziri semesi muri kutibata. Thank you very much Sereki. Ilo rinoda kutoshinga nekuti nyedzo zvenyika zvacho zvakawandiza. Ukaverenga magwaro matsvene aMwari vazhinji vakakunda miedzo ino nekutenda chete. Tinoda mufaro mumoyo. Chikwa Time MC wabui vanofamba nezita rekuti New Vision Choir. Katora kamba kavo kanonzi tinoda mufaro. Ama tinoda mufaro mumoyo. Mazuano MMC Choir, the original choir. Vazhinji kana kuti vakabuda momo magurupu achati wandei ati wandei. Tinoda rufaro mumoyo. Tinoda mufaro mumwoyo.
Mufaro Mumoyo, live broadcasting from DZ Studios. Mufaro, Makadiko Singing. Kasha Mufaro Mumoyo, no Karawakatambuzigo Fungi. Chakuroverai magrupu akasiyana siyana asa ndikumbota kabuda muMMC original one. Iri grupu iri ndiro vabhuye asi vanofamba nezita kuti new version kwaya. Vari paDVD zvakare unoda kuribata DVD vacho. Dzese dzinoda rufaro kwese kwese paunenge uri zvako funge. Yaniko Grupu zvakare. This is the breakaway from MMC, the original one. Vanofamba nezita rekuti Resurrection Gospel Power Singers. Ndamba kana ndianiko. MMC wabu Resurrection Power Gospel Singers. Yaniko
Dianiko Baba Mukana 80 tracks. Another group MUMC choir vanofamanisa kuti Resurrection Power gospel singers. Diani kwakaita kuti una madhiri. Sakanaka zvako egomboreva ndobhobhewa tinoita kuzopinda pasegment yatinoti bring back memories wonyora kwandiri wondikandira pawhatsapp 0786178399 wondikandira gambo kako nendangariro yako namba zvakare 0786178399 Odeza zvakare Kata wabhuyi MUMC wabhuyi vanofamba nezita rekuti Chariot Riders Choral Group vari kufamba negambo murapi ari pano iye murapi kubva pafamba nezimponesi ne 8 tracks
takamboke kuti vharira segment yegospel Aidas Choral Choir, Choral Group another MEMC Wabuwi Group kuti one day magroup acha kuti one day kurovera matatu akatedzana kuti New Vision Choir, Resurrection Choir nevana vaChariot Riders Choral Group wese ndone MEMC kunyora ndangariro yako ndikutoona totanga kupinde kare nyora kuna mafaro pa WhatsApp number 07861783929 upo wasarudza kamukako ndokanda kurovera ipapo. Things are hotting up. Pachirongwa huchi pasina nyuchi chamunopuwa nemafaro chete promotions ziri pamwe chete nezomukidha online music sales vantu zvese zvodzidza muri kunzwa kungopinda ipapo chete unobva waiwana kusanganisira vanava www.zomukidha.com bata vantu yese ipapo pavisions fm pavizora kutenga samana kutigira kwamukita nembenyero mfunge zenyu Parre manzano with Zimbabwe venue. Next segment. Now, time for something a little different. DJ Mafara auya. This next studios southeast of England. These are straight. Did
yeboyeze tapinda pa third segment chirongwa kuchipasana nyuti zinodzora ndangariro tombodzora ndangariro pamuri kunyora ndangariro dzenyu motsarudza mhanzi kana ndinako ndikaroma kana ndisina ndotitsvagai kamwe zvamurikwanisa kuita manje kamunonyora pawhatsapp number uk number 07861783929 07861783929 nyora ndangariro yako wasarudza kamwe kufungidza yako zvaikwa nhazi mazuva ranhazi namukoma badzi dzimishamarani makadii zvenyu ndiri kubata ndiri mugrepsen muuk nono kukomana kuti kuti zdz kunenge ndakambokuziva mushamarari ndanyora nyaya yangu panapa ndina sekuru wangu wakatorwa zvavo panguva ino wakadaidzwa wakadaira asi pari zvino wayeuka nekuti sekuru wangu munhu angari straight wangari wokuti zvenge munhu anokutaurira nyaya sezvazvii kana watikanganidza aibva kutaurira ipapo angasingamboda vanhu vanopoterera vanhu vachitaura munhu ndazvikumunyenyeredza sei kana kureva munhu asipo amheno zvangu kuti dura renyu rakamira sei mushamarari kuti mungandiwaniro here kune muchidza handizi kuti achakuridza here asi akamboridza mazuva ajo anonzi simba sikarushanga amheno kuti muchina here muchina yaifamba nechikwata chinonzi mabauwa express ndaura itekati wone aiwa ndakawana sipasikarushanga mabauwa express kambo kacho kanonzi kunditenderera China
Koma Siva Sigado Shanga and my power express. Basi Gravesend alitumira zake WhatsApp yake akati ndikufunga zamkule wangu sekuru wangu. Akatungamira zao mazwano asi munhu angari direct. Aune ni problem naye waida kuti mutaure naye kwaari angasamboda kuti anzwe mwangu. Kana skati zvanhu vanongotaura vanhu kuita maguhwa. Thank you very much Batsi for writing. Ukona kunyora zvakare ukana pa WhatsApp 0786178399. Ukwasarudza kambo kako ndokurovera. Wada kunitondera murume wangu ndaneta ini. Wada kunitondera baba vevana ndaneta. Wada kunitondera murume wangu ndaneta ini. Wada kunitondera baba vevana. Koma Siva Sigado Shanga vari kutaura nezvababa vari kutenderera mudzimai wavo. Live and direct. Vane mumwe pressures ndishaka kuti mushamara ndikubata zvangu ndikunokagola ukamaime vanhu vezimbabwe vatekeshera kungekorera mushamara rimpfuke zvenyu inini ndaikufarira zvangu vainzi efet mujuru vayava ndikadzanzi vairova vane kambo kataisi mwanza kuona paizomugidho amene kuti mungawanewo here vaefet mujuru ndakoseka zvangu mazuva acho ivayaya vandiitira zvakanaka mufunge zvenyu puresha zai ari kutibata ari pangola dzakuwanira akanaka kamujari mukonde efeti mujuru asi apa ungari kubatsirana namudumisani marairi anofarira dzepasi chigare
pressures kuti patari pangola tamarari ndirovereyo kambo kubva kuna sekuru efit mujuru adaroti sekuru gora kambo kavairova hata zonyora zvavo kuti kambo kavainyanya kuona pezo mugiti kacho ndikapi kamunoita manje ndezvekuti muchida kuti ndikurovereyo dzenyu zvanyorai pawhatsapp number 0786178399 watsara kambo kako nditumira uiza kana tuiri tutatu tiro zvakanaka pandinenge ndichinhongapa makati zenyu mese mukuti bata muna mavharo pachirongwa kuchi pasina yuji onekasingwa mutz studios vafijen fm ndepenyore wano yangarwisana parapa vana vazoita zvakazarwisana vana vazozarwisana Ngoma Shakespeare uripata uri paPotswana vanditumira message yavo zikanzi chamarari. I thank you very much for the chirongwa bring back memories kana kudzora ndangariro. Ndinenge ndinore zvangu kuti mazuva ndakagara kukambozuma ndandine musikana wangu wandaida asi ndakazongomushaya zichimonzanza atorwa natete wake wamuti auye azombowabatsira nekuti tete wake wangu achishanda murume wachishanda saka wanga kuita problem yechild care asi ndoda kutenda Mwari kuti hatina kumboramba takasiyana kana kunge tanoramba tichicommunicata. Thank you very much mungandirovero here mahema kubva kuna Dr. Nero. Kambo kenyako ngoma Shakespeare. Thank you very much. Dr. Nero, nice of Jimbeto. Yeah.
the lady Dr. Neil Nelson Chimbeto Kambukapimirwa namukoma Shakespeare varikupatarisa Botswana vanoratidza kunangarira vati kurangarira mazuva andakagara kukamba Zuma kana wangu wandaidazi ndakangopedzisa ndazongonzwanzi aenda kumbonogara natete munhu anomubatsira asi hazina kuti taziva kuti tirambe tiri pamwe chete ndakaramba tiri kungokomuniketa kusvikira nanhasi Mukoma Shakespeare, thank you very much for choosing Visions FM. Vamwe yesu ndepanyoro ukanzanyora sakari kune mushamarari wako ukandairi WhatsApp chaiwo ndi WhatsApp rira kako kandangariro kako ndosakakurovera kambo kako chirongwa mufungisi yenyu mudzi weFriday tinambira pamberi tine sakari request yapinda kuna Baba Wilson wangoti nonzi Baba Wilson ndiri kubata ndiri paLeicester muno muUK ndikanzi muchamarari munoziva soga kambukai kanonzi chamba chapahotera asi ndiri kufunga kuti mukoma Makosi Banda vakanga vatomborova kamwe gamba nekasungo vachiita zvekutaura nyambo dzavo dzavanotaura idzi asi hatina kunge tambozviedza takazongobata vatanga vana chamba chapahotera vari vane kamwe gambo kava vakamboimba vachipamwe kasongo amene kuti gambo kanonzi shamwari yangu huku ngakawane here ndiri kufunga kuti ipapo ndopa vakanga vakutanga kurova temusamuti wavo itozvuzwa kuti vanenge vachitaura nyaya shamwari yangu huku koma Makosi Banda vari pamwe chete nekasongo band rikandimbotsvaga kuti Baba Wilson paLeicester, thank you very much. Ndava ndakawanda akatinzwe shamwari yangu huku
vesa nenyama yehuku swazina mbudzi inzwa shamani huku nhasi nyaya iri kwako huku akatsvaga nepaanokwanisa kuhwanda pasi pemiti nepapi kuti amai nevana vasaonwe zvino vakaonekwa zvikanzi uyai kuno ako katseka dzako bataiko kako zvikanzi hakana chanisa mai hakana chanisi kabva kabatwa mukumbo zvikanzi tabata mai zvikanzi uyai nayo kuno nayo kuna mama zvikanzi tauya nayo mai zvikanzi namai grace zvikanzi zvikanzi mvura yabhoila here zvikanzi aisati zvikanzi kaisei kuseri kwedhoo zvino hanzi nahuku dai ndanga ndiri nini ndabata munhu ndikamusunga makumbo ndikamuudza kuti mvura yako haisati yabhoila chii chaisara kuseri kwedhoo kana ndakubvisa ndichikuendesa mumvura inobhoila chii chaisara ndati chii chaisara iwe ibhutsu kana wairasa iwe hembe kana wairasa orit mozonditaurira na10 o'clock manheru usiku naika na10 o'clock manheru wakateerera vateereri kuti hanzi namisa huku daindai kuti mvura yako haisati yabhoira nokusunga makumburovisa kuseri kwedhoo chichaizara mukoma wakazibanda ndikasongo bhele kamba kakumirwa nababa Wilson vari palesa kanzi ndikufunga kuti mugoma vakange vapa vakazoburitsa njama japahotera vakange vamborova nekasongo vakatirovera tungano twavo itoto aiwa ndozoka vakomana vairova ngoma kanava unokwanironyorerawo yako ndangariro nekambo kako kana kuti dzimbo dzako ita kuti urangarire ndangariro yako iyo ndikandakana 0788178392 whatsapp number kauti whatsapp uraipabote whatsapp kuruva kuti ndangarire kuinda kunangarize vana mama vachipa vana dheti vachishedzera enko sauti netumhiripiri kuitira kuti mesta hwawa anyatsokudzika zvakanaka. Thank you very much vakomana vakasongo vakoma vakazvanda takanzwa vangodedzera kuti mbiri yatekeshera ngekorera komana ivi ndabatwa nasamanyika pana panzi mushamarara ndiri kukubata zvangu ndiri muno maruzapi chaimo chaimo ndekuzimairi kuti dzosa chirongwa nekungoti dzosa ndangariro zikanzi mushamarari handizivi hangu kuti munokwanisa kundiwanirawo here kamba kanonzi sisidhori kakaimbwa namukoma Kenneth Chigodora ndikatarisa zvangu zvavaimba ndikafunga zvavaimba pane vamwe vanhu vaunotoona kuti hazishuwa uyu munhu asakara uyu zvaangari hazvidzizvo zvave ndikurizvamukaro zvape ndinzi tokmoho ndinzi tokmoho handikadainahura mukoma toku rega ndione kuti mbira vacho marimo here inooneka rimo here yes why not ndakakakuwanira mukoma tokmoho vari kuti bata zvavari parosape thank you very much kubata Vision FM kuwanda uya technology kana muzimbabwe watotibata pamasai kuchishambikira kwazo zvakapera maizimbo vasasa muchishambikira kwazo zvakapera maizimbo vamenya muchiyera kwazo zvakapera maizimbo vamenya muchiyera
Nasi vhesi retoti chachikorobha vakomana. Vachiriyana mukoma Jimmy vaitishambisira kwazvo riyai. Mukaenda kumusha izvino zvarakaiswa pachitsika muchisizira makudo. Zvinotopera kaizvi. Kuzoti wiki asisi dhori payakaiswa panyimo. Kana soko hasikatogosvikapo. Ndakazwa kuti gore ndakakohwa nyimo dzakanyanyisa. Ivo sisi dhori vapera. Uya mubhawa vakungosogarawo zvavo pakona iwe. Kutarisa vane mari dzavo vachingopukutira kasoro kunge nhunzi yakadzokora chironda. Kana kupfeka tirauza richangopita raunge dati rakabatwa pachirauro. Uya uzoona iwe. Zvakapera. Zvinopera kai. Ambuya Dori. Lazima chembera. Zizi Dori. Lazima pera. Mukoma Jimmy. Lazima chembera. Mukoma Jimmy. Lazima pera. Lazima chembera. Lazima chembera. Woza kuchembera uku kutopera ikoko kupera zvishoma sesipo yokugezesa miri. Nzeve dzotoramwa musoro ngezvikwangwani zvekumakuva. Mipimbira yapera kwasara tsoka pedzonge eropi yerumba. Ungazomboziva kuti ndokumeso kwasisi dhori here kwakai kwakatsukirawo. Watoenda kuunyana kunge zvinonzi igudo rakadomborera mudhiki. Vakomana iwe ndo zvinonzi chinokura chinokotama izvi. Vhesi retoti chachikorobho nhasi vakomana. Akambo sisi dhori kakumbirwa namukoma Tokmo. Matokmo vataura kuti bata vari parusabe chaipo varusabe. Ami ndiri marusabe chaimo. Ambuya Dori. Ndinofunga zvangu kambo sisi dhori kakarwa namukoma Chigodora. Mukoma Jimmy. Pana vanhu vautarizoona kuti zvavaimbova hazvisiro zvavave. Ndamba ndakanogora. Lazima pera. Parusabe ndizozviri sei. Ambuya Dori. Kochane kuti Zimbabwe tanzwa kuti yaita mbiri yekutonhora. Kwatonhora. Mugoma Kenny Chigodora the lady. Ekamo sisi dhori. Vataurira kuti sisi dhori garayo nzvimbo imwe chete kana. Zvinozviona izvo zvaita manje. Mukadzi gwere nemukadzi chaiye vafamba zvinosiyana. Kana mukadzi ari gwere kana achienda uko unotofunga kuti ari kudzoka kuno kumashure. Asi mukadzi chaiye akaroorwa kana achienda kunyazira kuti zveshuwa uyo akananga uko. Zvinozvisi dhori vapera iwe. Mabhaku ngemapistoli emudhudhudhu. Vakomana yakaoma nyaya yacho nekuti mukoma waiwa pazvitinyo chete. Yakareza. Ndakambiramba nechirongwa ndapinda chimani komana. Eastern Highlands. Yauya moto. Wazandinyorera ari chimani chaiwo can imagine. Asi ndichipezendichamararidzira ndinongofunga zuva randakange ndiri kudzidzirana nomumwe wangu wababa wana wangu
years ago. It was just a special day. Amero kuti mnandi wandoreve kamboka nonzi krema wepamoyo. Kuni vakomana vakajora moyo ndidivira ngwini. Wekationi. Yes, what's up? Zuwa zalo. Namutora ngwari kuproposa mkomba. It was 16 years ago. And that's the kuchidzana dzekumhanyisana squeezing the top of the hour I'll be signing off. Tika memory ati mshamara ndikukubateni kunzvimbo inonzi dzimuno mu-UK. Amene kuti mukakanzondiroverawo here kambo kainzi mhuri yangu ndichaziva kuti ndiani akarovazi ndakafanira kambe kuti kambo kuda ndikaka kubva kuna mukoma maiki kumovho nawa kanonzi tiyo imhuri yangu kandireka meseji kana chinge ndanyazobaya chaiko chaiko. Mhuri yangu ndiyo yemukuru ifambe mumafuro manyoro ifambe munyika yakateramira ikame mukaka wenyika yayo
ifambe mumafuro manyoro, ifambe munyika yakateramira, ikame mukaka wenyika yayo, ifambe munyika yakateramira, ivungamire iri mudutu, ifambe munyika yakateramira, ipundutse mumeso memandu dzayo, ifambe munyika yakateramira, ive chisingafe chitubu chadzonjere neumarizvo, dzinzarayo neanotevera achanwaka nekusingaperi, igone kutsara nekureva zvainoda nezvaisingade, ikushe mashoko nezviito zvinazotsika nenduramo. Ndateterera mukuruwe, mhuri yangu ndiyo yemukuruwe, ndateterera mukuruwe, mhuri yangu ndiyo yemukuruwe, ndiyo imhuri yangu, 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 Kampo kana nzindiyo imuri yangu, ndiyo imhuri yangu, memuri atakosedlena zi ndiyo imhuri yangu. no muyuke ati pane kampo kainga mvuri yangu anditimira saka akati mushamararima pamaita kubaya dede nemukanwa atiko chaiko ikakaga ativamukoo zvangu akainditira zvakanaka. Thank you very much nekunyora memo. Thank you very much for choosing Vision Zemo. Vachimuti pasina nyoti. Thank you very much todzora ndangariro. Shona vazingrisi. Dakariri yako ni kambo kako. Ndikandira pa WhatsApp number 0786178399. Asiya chanyora izvinezvi majika manunuka. Iyo imhuri yangu, iyo imhuri yangu, iyo imhuri yangu, Now I've been sending over. iyo imhuri yangu, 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 iyo imhuri yangu. Mukoma Mike Mobo nsina wapo. Ndiri mazana yako nechikomana. Watofa Mobo sani ya mukoma Mike Mobo. Ndiyo wakumambira pamberi nechikwata. Request rasi nyaya kana kuti message ndawana yapedzera ndikanidzora rasi. Mapo ati ndikukubata ndikupita bhora thank you very much makati kumshamarari aiwa inini ndiri wadi ndiri twedwedwe kumshamarari ndinoda kuti ndikutende zvangu nechirongwa patinongotarisa tiri kumashure kufunga osataita kare ndataiwa ndizozoka kumshamarari muzika zvenyika pane mazuva akabuda akambuka enzi muvharanda majoze mune tebhuru netucheya ndomanyorera vaita tikazanelo kuti kanonzi chindakangana zita racho raiwa sitakainzi ndochi sikanzi yes pamberi akamuka mazuva kakabuda pamberi kaiti kakatanga kurinda tese taimba baba wangu aizopedzera kuti aiwazve saka tovhara karedhiyo yacho muimba imimi
yakaoma nyaya yacho. Papa Jose Ine machete,
mukuru kumurengeke tiendei yarira ngoma kumbirwa nemabo patari papinda bhura muno muuk kanda zonyaya pawhatsapp zvichamarari maka kana ndifungidzisa mazuva akakabuda kuti yavaningira vangu patatanga kuimba mumba nharaunda ipedzera titovhara karedhiyo yacho kuti muimbe imini ndokavakaita kambo kangu kupedzera muchirongo chezuva ranhasi. Let's meet again next Friday. Chirongwa uchi pasina nje chamunoinzirwa nemafaro chete promotions ite pamwe chete nezomugidha online music sales Let's support Zimbabwe let's support Zim music. Let's put Zimbabwe music on the map. Vapota chirongwa vapotsa chirongwa muzave kuchiwana manje chinenge chapa YouTube yange ngaipeizai hanzi kuripiwa sei nhasi kutamba nini kuti tijairane kusangozivana chete ndatenda zvikuru sandatenda rangu